Ngamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagusha kukutendai netsigiresa muri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikominda zvakare ndofunga vazhinji makanga mochema kuti turning point from prison to progress chirongwa chedu chatanga takamirira tisi kuchiona wani mazuva ano inhau dzinenge dzichingonetsa zvichida panenge paine matambudziko maviri matatu atinge tigadzirisa asiko zvino tati aiwa regai tiende pamusha weKadoma Farm Prison tinotaura nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meusungwa tinonzwisisa nhau dzakaita kuti vapinde mukati meusungwa asi donzo riri rekuti tinzwisise mabasa emaoko avari kudzidza vari mukati meusungwa kuti pavachanobuda pasazoparike zvakare mhosva dzakafanana neidzodzo saka nhasi ndati aiwa regai ndigare namukoma Norman egaba rinocheka no rest egaba rinocheka ndinzwisise nhau yakaita kuti vapinde mukati meusungwa imhosva yakamira sei uye ndeyapa mabasa emaoko avadzidza avari muno mukati meusungwa mukoma no rest makadi tiripo makadi wose tete aiwa ndiri nani ndikuri seiko kuno Kadoma Kadoma kuri right tete naika Kadoma kuri kunakisa ko chando chiriko asi hache chakuda kuti darike plus gore rino hakuna nyatsotonhora kwakangotonhora zvimwe zvezvi ndihandi zvimwe zviya zviko 2-3 days zvobva zvadarika nditi aiwa tinotenda Mwari kumushande kupi mukoma no rest kumusha kugogwe kwane mbudzi chifu wenyu ndiani kwagogo chifu wangu ndi Gumuni okay aiwa tinotenda Mwari makore 42 years dzekuberekwa mama ato nemhuri here kumusha mhuri ndinofunga ndine vana 4 kozi musingatauri mudzimai aiwa pari zvino tirongoti ndo mhuri yacho aiwa ka mudzimai mhuri yenyu ari ndotongoti vana 5 kana ndichitaura nemadzimai bhoze munhu wese ukangobvunza kuti nemhuri yakakura sei anongoti ndine vana 3 umva anyarara aiwa zvemamai vanenge vachitoziva kuti obviously vana mai aiwa vana mai tiri kukanganwikwa funga kana kodzero dzedu iko zvino tiri kuchema ndosaka ndofunga maorganize chine madzimai ari kuwanda ndinoti madzimai tiri kukanganwikwa zvisingaiti kana mune muripo asi kuti mamai totatoverenga kuverenga vana potoziva kuti pana mai nani aiwa kana madzimai anokanganwikwa zvikuru aiwa munogona kuona sekudaro vazhinji patojambwana papamonzi amai nhingi pamba pamai nhingi asi ana baba nhingi teitiripo saizvozvi zvamuri kuona zviri kutoitika varume mamiririrwa kana inini kwekuchaenda handisisina ndamboedza kumboti kikiri kuenda kumadzimai asi handisisina kana kwekuenda aiwa chikwadi zvinhu zvinowani kurarama aiwa tinotenda tasangana pano pamusha weKadoma prison mukoma no rest zvakafamba sei kuti tizoti nhasuno makurarama kana kuti mapinda mukati meusungwa zvakaitika ndezvekuti mainge muri kushanda tichishandidzana newataishandidzana naye musure mekunge tichera tipamaini takasanganawo neukoshwa hwedu hwegoridhe ndekupi kumaino kuzenda kugokweko gokwe okay saka tiri pazenda paini pekuti tashanda matombo edu takazomagiga ndobva tabata goridhe redu ndobva taita kuzvikuma 282 grams munhu wataishandidzana naye aiva ari sponsor panzvimbo pataishanda akabva ati vakomana chiregai ndimhani ndotengesa staff vanonotengesa goridhe renyu ndichadzoka nemari yenyu tozokondinya sezvatagara tichingoita murume uyo akasumuka zviwa ndobva aenda sezvaasisingoita mazuva ese zuva rakanodoka tikati hadzi mungu ari murodi semunhu anga ane mota yake igore ripi this is 2020 okay wanga uri musi wa 11 December pachiitika chitiko ichi takanogara pamaini paye ndofunga zve2 weeks hatingaoni munhu yatova 27 December mukomana kupano takamirira ngatidzokerei kupi kumba takafamba mutunhu wakareba zvekuma 27 days tikunosvika kumba tisvika kumba takasvika zvinzi munhu uya muri kutaura kuti mimi muri kumutsvaga akadzoka kupi ari kuno ari pashopu pani pake ndakabva ndabvunza vafana vangu kwafanira zviri kutaurwa muri kuzvinzwa here zvikanzi zviri kutaurwa tiri kuzvinzwa
handi tinoona munhu takanosvika zviyo ndobva toona nemumwe wedu ko shamwari ungatitauriwo here kuti chii chakatora nzvimbo kusadzoka zvikanzi vakomana zvisinei ndakanodonha saka ndadonha pasitafu iyaye ndakandingoti rega ndibhobalansa ndoendore nemari yani ndikati nhaka iko zvino yava chi holiday yatosvika tine mhuri dzakatimira kuti tinge tinochengetawo mhuri vana vedu murume akabva aiwa zvisinganetsi chirega ndikupei kombi ndombokubatisai nebhuku rani rai kureva kuti ndiri kutsvaga mari yani yenyu mushure mekunge ari pabhuku nekombi takabva tadhiraivha kombi bva taenda kuchinhoi tasvika kuchinhoi kuya takanosvika ndikati hamufana iwe chichengeta chi kombi yange yakachengeteka mune zvakanaka tichifonerana akazoti wamusi wa 5 January ndobva auya vafona uripi ndikati haindiri ukadomo vakomana vakati hatiri kuchinhoi zvikanzi handaida kuonai mari yendava nani nayo vakomana vakanosangana nemunhu zvikanzi no mota iyi vachingonosangana nevakomana vakasvika vachitongoradzikwa pazvikanzi matosungwa makaroba mukombi nechi nemari mushure mekunge vanzi makaroba kombi nemari zvikanzi komumwenyu zvikanzi hamumwedi ari kupi ukadomo ndakafonera zvishuwa ndikasangana nevanhu vapi vaya papixcombi pixcombi yandasangana ndatosungwa zvikanzi watodi roba ari kutoti chii makaroba kombi yake nemari ndokusungwa nekutoenda kupi kujeri bva ndanotongwa 9 years makatakurwa mese lichikwata chini tese nevafana vakatanga kubatwa takatachira nawo takatongwa tese tiri 4 okay nanhasi tichirongopika jeri rakadii takadaro 2 ndinawo pano 1 ari kupi kuwawa tonamba iri mamira rika ndo masungirwa ndikaita kusvika ndasvika papi pano masvika kana kuti masungwa ndasungwa makapiwa here mukana wekutsanangura zvakaitika kutsanangura ndakazama kutsanangura asi mapirano atainge taita bhuku nemotokari pakanga pasina kunyorerana kuti tainge tabatisana zvinhu izvi maringe nekunge munhu ane chikwereti chani chedu zvinhu tatangozviita mukuzivana chingoti asi mumwe wedu ari kuti mari yedu akaishandisawo zvisiri izvo mudziyo wake takachengeta asi kuti zvizonzwikwa nedare zvinhu zvinoti nonokei kuti vanenge vachiti uyu akaripotwa ndakabirwa iyi makadi unoripotwa kumapurisa kuti uyu ane mari yedu yechi egoriti zvinhu zvatisina kuisa mupfungwa takazongoona yavanyaya ndokutongodyiwa nenyaya nekuti nhamba yedu yainge yakaona kunzi hazvitadzi kuti murwise uyu munhu 1 nemukadzi wake iyi muri 4 uriona zvaitika tatitori 5 nekamukamufana kedu kakane 16 years kakazonzi nedare uyu mwana mudiki haakodzeri kudi kupinda mukati metorongo ndobva abudiswa panzi ndobva tasarei tiri 4 ndo zvakaiti makanogara kurimandi nguva yakareba sei ndakagara kurimandi for 9 months 23 days takasungwa iri nguva yecovid uri musi wa6 January 2021 ndobva tanguti zvimazuva bva yatotanga covid lockdown ndokumbogara paprison tisingakwanisi kuenda kumatare nokuti kwakusingadi bichi vanhu ndazotanga kuenda kukoti musi wa12 April ndokuzosumudza trial yangu musi wa26 April ndichizopedza trial nekumirirawo zvimwe zvatine chimirira kumatare ndakazopuwa sentence yangu uri musi wa11 October 2021 muchipiwa mutongo uyu makamira pamberi pedare redzimhosva takupa 9 years takupa 9 years makanzwa sei pamhosva yamusina kupana ndakabatikana panguva yandikasungwa ndandiri munhu aitorwara nedambudziko reheart failure ndakandatotanga kutobatikana kubva uri musi wa4 November 2020 ndobva ndasungwa ndichipinda mujeri ndakatosungwa ndiri munhu airwara aitova munhu aitengerwa mapirisi nemudzimai apa mudzimai anga azvitakura akazosarawo batsirwa mudzimai ndamukati meusungwa ndichisvika kujeri reHwawa uri musi ndakasvika musi wa4 December kuHwawa ndikazomuka musi wa5 ndichifonesa ndichizoudzonza mudzimai ainge abatsirwa mwana mukomana ndokuchitongoona kuti situation yekuti munhu asvika pakuzonobatsirwa ndiri mukati meusungwa achitenga mapirisi angu kuti ndirarame ndiri mukati meusungwa
uyezve nemwana mucheche waanaye ndangomuti iwe chingogara kupi ikoko kusvika kana indazouya padhuze tichazonge tosangana pari zvino ndichiri kupi kuri takatorawo nguva tiri mukati meusungwa ndokuzobva kuhwawa musi wa 21 February ndichiuya panapa ndakazobva panapa musi wa 7 April ndichienda kuchinoi ndaenda kuchinoi ndakambozama doka ndo mapepa chichi ndakazonyorwewa neTimes chinzi wainge wanonoka kukanda notice wauchi apiwe yako ndokudzoka ndokuchigara pandakazodzoka musi wa 8 October 2022 ndokutanga kugara pano pajerere kadomo 22 October 8 October 2022 okay kubva ipapo ndanasi ndingoriwo pano pakadomo musi wamakaenda kunotungwa nemhosva iyi muchizopiwa mutungo murume uyu akanga aripo here achipa uchapupu hwake murume uyu akauya ndobva apa uchapupu hwake kusanganisira nemapurisa sezvavanoita pamatauriro enyaya dzekuti mangari ndeanotanga kuuya mupurisa ozopedzisirwa achiwitinisawo zvakadi zvakaona takange zinge tichipuwa mutungo wedu mumangari anga asipo atanga osara vasungwa chete saka zvoita muna kuwaniswa mukana wekumbotaurirana kutaurirana takazama kutaurirana asi semunhu ainge achiziva kuti akanga adya mari yevanhu haaimbokkwanisa kusunungura mwoyo wake kuti tinge tichibuda pai panze nekuti aingoziva kuti nyaya iyi haina kunge yapera 1 ndavasungisa 2 ndovati vabude futi panze ndisina kuvapa mari yavo hazvidi akangoramba akaomesawo mwoyo kusvika taenda mukati meusungwa svika parizvino muri mudzimai weyu ndanzwa muchiti akanga atoni pamuviri nguva iyoyo dzimwe muri vakazvigamuchira sei pamusoro pemhosva iyi mai ava kuzvigamuchira vakazvinzwisisa vakazviona kuti ndo zvinhu zvainge zvaitika nekuti kumba kwacho kwandainge ndadzokera ndakasvika ndisina kana cheuviri mari dzaitaura kunzi tainge tatorera munhu ma12,000 nekombi mhuri yangu yakatotambawo krismasi nenew year yacho itori mukutotambura zvairatidza kuti handina chandainge ndashanda ndaitowa munhu aitambura chero chitauro tapuwa mota asi mota yacho hatikwanisi kuitengesa takamirira mwedzi 1 wai saka mudzimai wangu akakwanisa kugamuchira dambudziko iri kuti aiwa zvinhu zvinowanikwa hatizivi plus dzimwe dzenguva dai ndakarambawo ndiri panze nemarwariro andaiita nekufosekedza nyama dzangu kwandairamba ndichiita ndaigona kupedzisira ndatofa futi panze papi ipapo ndo ndaingoramba ndifosekedza kuti dai ndashandira mhuri yangu dai ndashandira asi ndichibatikana ndototendawo mwari dzimwe nguva zvakandibatsira uya mukati meusungwa kupomerwa handina ndakangozvitora sekuti vakawanda vanhu vakapomerwa makadzi avasina kudi kubhara zvinhu zvinowanikwa ndomatorera ndikazviita mhuri yangu ikazvitambirawo inongouyawo apo nepapo ichitaura kuti ndo zviripo vana vari kuendawo kuchikoro ndiri kuitawo abcd ndiri kurimawo fodya ndiri kudzidzawo zvipi ndikati chingoitaiwo zviripo kusvika ndadi ndauya saka mari yamai vemuchida kuzopiwa nemunhu uyu sponsor yakanga iri mari pamunhu mari yedu pamunhu 12,000 12,000 imari yaitaitonzi tatora mari yedu isusu yanga iri 3,600 ndo mari yanga iri yedu asi kuti haina kukwanisa kunge yazobuda takata kuti tatora 12,000 nekombi pai pamusoro kuti zvinge zvichiwo neuremu chero mapurisa achizvinzwa anoona sekuti zvinhu zvinobatika kuti vanhu vanozviita asi pasina zvinhu zvakafanana nezvipi izvozvo nasponsor uyu mainzwanana zvakadii nasponsor wemunhu watikatotanga kushandidzana naye achitori mukomana kusvika atozivawo munhu akanga atovawo nemhuri nemwana mumwe chete ndomashandira tatai munhu aitoshandidzana zvakanaka chero tikati ndaitawo dambudziko munhu aitondipawo mari kutondibatsira avakomana apa zvinhu zvatibhendera kuti kwanise kuramba tichishanda ndakumbira mbotorawo mari yenyu ndimbotengawo mahora nedhiziri kuti kwanise kudi kushanda taiva vanhu vainzwisana nemunhu asi panguva yatikanobata goridhe rakarati kurei akangoona sekuti bheta richingova rangu ndega ndo zvaakangozopasisa kusvika pari zvino tikangoti zvinoonekwa izvi tinoziva kuti vanhu vazhinji vakomana vekumakomba vanovatya
Wazimoti komana kumakomba kana une mari yake igarawo mpako zvichakanaka. Hapana here pamaimbotaura nemukomana kuti shamwari ukasatipa mari yeduka unongoziva zvatinoita. Kubva musi wataparadzana achiti ari kunotengesa mukuti wedu. Hatina rimwe zuva ratikakwanisa kuzofona foni yake ikaita futi. Zvachose. Kusvika tangozosvika tikaona ari pashopu pake. Hatina pamwe patikakwanisa kunge tichitaura tese. Pamatora kombi hamuna here kuzombotaudzana pakati apo? Tatora kombi taitotaura tese. Panguva yatikazosvika tikapuwa kombi taitova vanhu vaitaudzana. Mota yangu iripo, mota yako iripo, haisi kufamba yakangogara. Alright. Regai ndibatanidze ndinodi? Ndinouya. Pakanga pasina zvakaitika muswa 31 December zvinhu izvi. Isu tikazoingwa nepolisi muswa 6 January. Ndomaitika pakatotora mazuva. Pamwe makama mako uchikitsidzirana ndoshamwari. Kwete, hataichikidzirana. Ini ndakangozvitora sekuti indakatomborasa mari yemumwe sponsor. Inoita iyo 5,000. Ndatumwa ndichinzi ndinosiyira mumwe munhu kumakonde. Ndabva pabasa ndikarasa 5,000 yemunhu. Ngeri pa 5,000? Yanga iri munhu. Zviya zvimwe shamwari ndiwe utori pana mari indisa mari unopa munhu kupi kukenzamba. Kwangopinzwa mubhazi usiku apa ndatobva pasi ndakadii. Ndakazoona kuti ndinoti bembeni chinzi kenzamba. Ndakaoneka ndisina mari yemunhu 5,000. Asi handida kuti ndakadzokera mudza kuti ndarasa mari yako. Zvatanga kuita hati yandi ndotengesa mombe dzangu ndikudzorera mari yako. Akazviramba. Akati kwete usandidzorera mari. Tichaiwana mari iyo igapa. Kana iri mari yarasika inachi tikaramba tichitoshandidzana nemunhu yemuru. Kusvika ndazobhadhara mari hafu ndikuti pandaona kamari pataimboenda kuchinhoi ndo munhu watashanda naye ndikaona kamari ndomupawo pashoma chabata 700 chabata imwe yakatongozosara anombozvisa musoro semunhu wandaishandidzana nemunhu zvakanaka. Apa zvakangozoshandukawo zvatisina kunzwisisa kuti chii chakatora nzvimbo sevanhu tinosiyana. Ndo zvakaitika. Saka pamafamily week mudzimai aripo here achikuonai? Anouya nevana. Hatadzi family week yega yega anouya. Haambotadzi. Unotaura kuti hasha zvinhu zvakaoma. Kungoraramawo akakamwana kadiki akuendawo kuchikoro. Akatouya kuzondudza muna April family week yatapfuura. Atinonza kuti kakadiki ngakaendei chikoro ndakutokaendesa. Yekupedzisira. Kana asi itai zvamuri kuita. Gore ramangwana ndomona kuzonge ndichibudawo ndichiuya. Saka pamakabva kukoti makanga mune 9 years here kana makamabvisirwa udzinga? Ndakangobva kukoti ndine 9 years. Ndikabvisirwa 3 ndikasarirwa ne6 years. Ndo dzandiri kutonza. Sezvemadhozi angana? Apa ndasarirwa negore 2 months nemadays zvekuma7 days. Okay. Saka munhu yana kuzombobvirawo asenda kana shoko kumudzimai paanouya kana kumbosendawo kana hama yake kana shamwari yake kuti ndondirova komana kana nekwaaitogara kumavanga ikoko akatoshifta akabva mushure menyaya idzi. Mushure menyaya iyi ndobva atoenda. Ndokama hwedu vanongopedza kuti munhu yakazongotengesa mudhuri uya ndobva atoenda. Nanhasi hatina munhu watikazova neshoko raakatumira. Handei muri kunze ndofunga especially kana uchishanda kumugodhi uko unenge uchitarisira zvese. Umbomaiswa nemapurisa, umbomaisana pachezvenyu, kunoitwa zvakawanda wanda. Hapana here pamaitombosvikawo kana pakugara nehama neshamwari dzinenge dzatombopindawo mukati meusungwa zvida vabatwa nemapurisa vakatombopindawo musungwa wozodzoka? Nyaya dzamaitaurirana muri kumaino dzanga dzakamira sei maererano neupenyu hunoraramwa mukati meusungwa? Vanhu vakadaro taisangana navo uyezve tichirarama navo vachititsanangudzirawo maitikira vakamboitawo kusvika vapinzwawo futi pai musungwa. Vamwe ndivo vainge vachipupurawo chokwadi kuti tainge tapara mhosva dzipi idzi dzikatisisa kujere tikanosanganawo nezvakadai. Asi kumukudzoka kwandikaita ndakaona chinja life nekuda kwemagariro andikanoita mukati meusungwa. Ndakazviona kuti dzimwe nguva patinoishandisa hasha hapadi hasha panoda ngotara. Saka isi sezvinhu zvatainge tichingoudzwa tisina ruzivo nazvo takangozvitora sezvinhu zvaingoitika asi tisati tasangana nazvo takazozvinzwisisawo tapinda mukati
mazvota zvaitaurwa nevanhu vaya zvishuwa kuti munhu anogona kuenda kujera asina mhaka yapara zvinhu zvinowanikwa munhu anoenda kujera ane mhaka yaanopara yaanga apara zvinhu zvinowanikwa zvese tangozvigamuchira zvinhu zviriko zvisizvo. Ndofunga kune vamwe vakapinda kare. Chokwadi. Ndofunga kukura kwedu taingonzwa kuti ukapinda mukati meusungwa kunosangana nezvizvi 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 nezvizvi. Chokwadi. Pamakauya kunoku nepfungwa idzodzo zvichida mama mboita rombo rakanaka rekuti kune vamwe vanga wapindawo nguva ino pane correctional service. Yes. Pane rimusiyano wamaona nejeri rameudzwa kare muchakura nejeri ramakuzoona iko zvino mama mukati meusungwa kudai. Musiyano uripo mukuru wakurisa chaizvo zvataiudzwa nevanhu ava tiri panze nezvatikazoona tavamo mukati meusungwa pari zvino ndiri kuona kuti zvinhu zvakasiyana zvine mutsauko murefu nekuti ndikatarira pajere zvataiudzwa tiri panze zvinhu zvakasangana sangana nezvakaona kunzi machira hautenderwi kuwacha machira ako pajere haukwanisi kunge uchimwa tii asi ngataura iko zvino pari zvino takukwanisa kumwa tii nezai pajere Matomwe tatomwa tii nezai pajere takukwanisa kuti ndiri mud class ani ndiri mud class handisandi class faya kuti mub class asi ndinotobva kusection kwandogara ndichiuya kupi kuno kuzoshanda kudzidziswa kugadzirwa bhutsu tichidii tichiita zvatinodii seizvo zvimaitira tikuita saka ndikuona kuti zvinenge zvava nemusiyano zvataiudzwa nezvemajere kudhara nezvatiri kuona izvezvi zvine musiyano wakati kurei nekuti iko zvinhu ndiri mukati meusungwa asi ndokwanisa kuti ndikabuda panze ndinogona kusiyana nezvekumakomba ndotanga kuita basa rekugadzira bhutsu ndikatochengeta mhuri yangu ikakura ikatodzidzawo mabasa kubva muruoko irwo rwemaoko mabasa ebhutsu iwawo saka ndiri kuona kuti musiyano watinawo wakakura zvisingaiti wakare newatiri kurarama nhasi yava correctional service ndiri kuzvinziona kuti hamusiyano wedu mukuru chaizvo wavapo pacorrectional service papo ndazomusana ngozvekugadzira bhutsu ndapi mamwe mabasa emaoko amuri kuita pano uye apiwo mamwe ari kuitwa nevamwe anoitwa pano pakadoko mabasa ari kuitwa pano akawanda gogo tine vamwe vari kuita zvewelding tine vamwe vanoita zvekusona hembe pabuilding yamuri kuona iyo yewaiti tine vamwe vanoita zvekudzvara miti varipo pano tine vamwe vanoita zvekuumba zviumbwa zvakafanana nemhuka vanhu chichi variko section kupi ikoko mabasa akawanda andiri kusangana nawo ari kuitwa nawo kuchengeta tsuro huku zvese zvinhu zvatiri kudzidziswa mukati menzvimbo ino yatiri imakasarudza sei kuzouya kunogadzira bhutsu inonzi chiko yenyu yekugadzira bhutsu yedu yekugadzira bhutsu iyi chakaita kuti ndisarudze ndakanga ndakagara musection bhutsu dzevamwe vadiki kwandiri dzakatanga kudambuka ndichingofarirawo kusona shangu ndiri mukusona shangu ana sekuru ndo vatinoitina vakuti vakomana munoda here zvekugadzira bhutsu kati tinoda zvekugadzira bhutsu zvikanzi ngarichandei tikudzidzisei ndobva tachitanga uchitobudiswa kwataigara kuya tichinzi aiwa madiclas vanhu vakaipisisa tikanzi aiwa ima hamuna kuipisisa pfungwa dzendo dzirigona kuipa asi imi takakutarirai hamuna kudi chiuyai tikupe mabasa ekudi ekuita ndongosarudzawo chigurupu chedu kuti avo nhamba yakati vasikano vachinziwo vanoda huyai tipinde papi ipapo takambotangosangasiwa ndokutanga kutoita zvinhu zvani zvedu tichitoona zvatiri kutodzidziswa zvinhu zvatavakutogona kutoti chero gogo varisipo kana sekuru vasimbo togona kutoitawo futi chinhu zvipi izvozvo tomamirira zvikaita saka sofa kubva kumatanga kugadzira bhutsu nemamwe mabasa emaoko akubatsira zvakadii muri muno mukati meusungwa ndiri muno mukati meusungwa ndinoimba kuti ruzivo rwandiri kuwana pabasa iri rwakandikoshera zvikuru nekuti pandinobuda panze ndogona kungochema kuti ndasara ndasiyiwa nevamwe asi ndisina kusara pachitori padhuzi pandiri noda kuti ndine chekubuda ndichinokwanisa kunge ndichiita aidha handina mari yestati ndinogona kusvikawo kune mumwe mukuru watikagarisana ndikachema kuti mudhara mukandipawo stati mari yakati ndinogona kutanga kuitawo zvinhu zvangu ndokudzorerai mari yani kana mamwe mabhizinesi mene atinawo munzvimbo zvinhu zvandikaona kuti zvinhu zvine uchenjeri tani kusvika iko zvinoti kumbiri yekuurawo vanhu kumakomba yakakura ngodai zvanzi ndingaurawo kumakomba saka kuti ndidzokere ndibude pa6 years ndandarova idzi
ndodzokera futi kumakomba ndokuzongopedzera kunzi paonekwa munhu akafa ndiwaurayamo saka ndakutongoona kuti ndiri pamba pangu basa rebhutsu rakanakira kuti ndiri pamba pangu ipapo ndinogona kutorita nemudzimai wangu nevana vangu tiri pamba ipapo saka ndiri kuona zviri zvinhu zvisina lebha kana kundipa dambudziko lebha ingangozwa pakufamba ndichitengesa zvinhu asi handingaremerwi nekutengesa zvinhu zvangu nekuda kuti ndatombozvigadzira saka ndakaona zviri basa rakandikoshera zvisingaiti basa takatarisa pamabasa esamaoko amuri kuzoti kutanga kunorwadza chokwadi ungapa kutanga maitombosona-sona but mamusati makushandisa mishina nezvizvi zvamakushandisa kunokwizvi chokwadi zvanga zvakaoma sei pakutanga vatete pakanga pane nyaya mavambo ezvinhu izvi kwatabva nako ndomuka mukataura zvigumu zvotova nemanhamba plate ekuratidza kuti pakanga pachitobayiwa munhu nguva nemutsunda zvinhu chaizvo zvokureva kuti kwakuri kuhadhila kusvika tazwa patiri nhasi kwakanga kuri kuhadhira kusvika tazotanga kuchiunganzirwa apo nepapo neriabu ichiunganzira zvinhu zvayo kuti kusvika tatotanga kutoitawo zvinhu zvakutobatika taa nezvikwanisiro zvekushandisa tiri panzvimbo yakasununguka kunge tichishandisa zvinhu zvipi izvozvo watainge tiri kudzimwe dzenguva dzipaitova kutovanda kuti ukatoona kuri kutovanda kuti nzvimbo yandiri haitenderi kunge ndichiita zvinhu zvipi izvozvo asi takaramba tichingozvishingira kusvika vaona kuti vanhu havanenge vane shungu yekuita zvinhu zvipi izvi kusvika vazotisvika patiri pano nhasi mashoko enyu kuna nagogo nanasekuru vakaona chipo chiri mamuri vakachigadzira kuzosvika nhasi nomanga kuti kana ndikachibuda hangu 1 months dzasara idzi ndokwanisa kunoriritira mhuri yangu zvekumakomba ndombochengetedza utano hwangu pari zvino mashoko enyu kune vanhu ivava vane mwoyo murefu nokuti zvakaoma kakubatsira kana kutanga kudzidzisa munhu mukuru chokwadi zvinhu zvakaoma tidzidzise munhu atochemberawo nechekare kusvika azobata chinhu mashoko angu ini kuna nagogo nanasekuru ndinotenda zvikuru nedzidziso yavakandipa nerudo rwavakaita patiri vachiramba pamwe tichibhaidza zvinhu zviya zviri zvishoma vachingoshingirira vachingoti muchagona handoti mwari dai avaitira zvakanaka muupenyu hwavo nevamwewo vachatevera kumashure kwedu vagoramba vane rudo rupi irworwo kuti tigokwanisa kunge tiri vanhu vanokwanisa kunoshandurawo vamwe vedu panze patichainda vagokwanisa kuteverawo gwara rinei rakatinakisa riri mafambiro ati zibatisara tapuwana nasekuru nanambuya handinorirumbidza zvikuru ibasa randaona ndiri panze ibasa rinogona kundichengeta kana kundibvisa mune zvakawanda zvipomerwa ndiri pabasa rangu rimwe chete ndikuka pa6 years dzamagara pano idzi sofa tinoti kune dzimwe hama dzekuti dzinobuda nhasi mangwana adzoka mangwana abuda mangwana adzoka zvamuri kuona zviri kukonzeresa kuti hama idzi dzibude dzichidzoka dzichibuda dzichidzoka chingava chii dambudziko riri kuitika pane vamwe vedu vari kubuda vachidzoka hakuzi kunzi kuda kwavo zvimwe zvacho zvaakuitika chiri kuitika nachokuti munhu nhasi anobudiswa pano paari kunzi aende kunzi ndokumba kwayakwaya haana kumba kwacho kwokudi kugara saka munhu akabuda anotanga unotambira mapirimisi aya asingadi kuvanhu kwaakabva kwe zvinova zvichamudzorera futi mukati mechi chero asina kupara mhozva zvichangopedzera zvakunzi apara chi nekuti vanhu varidzi vepirimisi iyo havachadi kumuona nzvimbo ipi nharaunda ipi kana vagarisani kana kungava kumaruwa unenge chimbonzi ndiwakatora chakati nhasi mangwana unzi ndiwakatora chakati saka guhu iro rinoramba richikura rozopedzerera kuti ukangobuda ukadzokera nzvimbo iyo vakangokuona chero vanoti kwatoshayikwa mombe uko kwanhingi ndiye inzira dzekuti vachatidi munzvimbo musociety mavagere mupi imomo zvichikonzerwa nekushayiwa mabasa ekunge tichishanda nekuti basa rataanaro rechikorokozi hatizi tese tine mweya yeupenyu vamwe vedu indonda dzinoona ndikaenda kumakomba ndichanosvika ndonotemiwa nevekumakomba saka bheta ndingoramba ndichitenderera murokesheni mupi imomo wopedzera wakunzi wakuba maredhi evanhu wakuba mafoni echi evanhu vabereki vanopedzisira vasingachakudi munzvimbo maugere zvekuti vakangokuona ukasvika chero usina chawatora vanongoita kuti udzokere kupi kwawakabva kujeri ndo dambudziko rimwe raakuitika vamwewo vanhu vaakuteererawo madrugs inova nzira iri kutovaparadza upenyu hwavo nekuti unatsaona kuti munhu anga ane muviri wake wakanaka asi waparadzwa
nechinhu chiri kunzi dombo. Unotoziva kuti munhu mupenyu auya munoita 2 weeks 3 weeks utonda munhu mupenyu. Saka paanongobuda muno shaiwa futi chekubuna achamuratidza zvimwe zvinhu zvokuita kuti shatikaita izvi zvogona kutibatsira izvi tisiye izvi. Anongonosvika paya wanzi neshamwari nabhuru rake yakabuda kusera zuro iya inzi sha ndine 2 points dzangu dzedombo dzandinadzo. Vanongodzokera futi munjanji muya vonotanga kurova dombo ripi. Zvova zvekuti pavachawana kuti nemapurisa vakatsomewa nedombo riri vari kusungwa nemapurisa vari kudzorwa futi kupi kuno. Saka kugara kwavo panze kwakutonetsa. Chikumbirowo zvacho chatinacho kuti dai zvaigona tatsvagirwawo zvimwe zvokuita panze papi zvinoita kuti vanhu tisaswera tichingotarisana nechinhu wani, tinge tine basa rekuita. Kana purazi zvaro rinongorimwa ronziwo vanhu vanoda kushanda uyai mushande kupi wakati zvinhu zvatati tichingochema nezvazvo kuti tsvagirwope kuti vanhu tikwanise kushanda tiri tisaramba tichingodzoka mupi. Nekuti muno zvichiva vakangonondoona munzvimbo mandikaitirwa zvinhu zvokunzi ndo vakaba vakandiona nhasi vakashayikana huku yavo vanoti ndiya vangoti ndiye uya akanga ari kujeri angagowani pesa pahuku dzadzisingabiwi nhasi auya ndiye dzakubiwa. Saka mukana wokudzoka kumajeri tinawo wakakurisa nekuda kwezita rakasvibiswa nezvakatanga. Mashoko enyu kumudzimai wenyu tozoti vamwe kana vachinge vatopinda mukati meusungwa kwemakore akadai ndinofunga muri kuvaona kunogona kuzoya mama kunogona kuzoya nasisi onzi iwe mudzimai akatoenda shamwari vana titori navo isusu but mimi nenguva yamagara muno mudzimai achinzwa kuti murume wenyu tamupa 9 years havasati vaziva kamadzimai kuti kunozobviswa mamwe vasvika kuno unongofunga 9 years wotoona baba vachifira kujeri ende neruzivo runenge ruri kunzoko rokuti munhu akapinda mukati meusungwa rinoya raguva ototi yo zvinondogarirei ndikandiende asi mimi ndikuona mudzimai ari kuuya chete nyange anga akazvitakura zvomwana ari kusvika pakuenda kuchikoro vari kumiramira. Mashoko aminawo kumudzimai wenyu ane mwoyo wokushinga kudai wokumirira kuti vachadzoka baba zvakaoma ndinongoramba ndiri papi ndiri pano. Mashoko aminawo kumudzimai wenyu nasuno zvida munotadza kumuudza pafamily week zviri pane paine vana ichokwadi. Mashoko angu kumudzimai wangu ndinongoti chingoramba wakashingirira pamazuva mashomadi asara chirega kuita mwoyo mupfupi nekuti miedzo ndonguva dzainotenderera idzodzi tiwe tigotangira patikasiyira papi ipapo uchengete vana vedu murudo murugare. Tinotenda. Aiwa tinotenda mukoma norest tichingokushuvirai urombo rakanaka panguva shoma shoma yasarai tichipendera ndezvipi zvamungade kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe muchiri muno mukati meusungwa zvekushandisa kumabasa enyu emaoko aya. Zvinhu zvatingada kubatsirwa nazvo gogo inyaya yemeshinari yekusona bhutsu chaidzo apa tari timbogadzira masendros mabheuzi tiri kuda meshinari yekuti tikwanise kugadzira bhutsu dzacho chaidzo nemagrinders matables ekumaundira mishini yani yedu sanganisirawo nezvimwe zvikwanisiro kucheka maledha atinoshandisa akakwanisa kunge vachitiwandirawo izvozvo nemasozi acho neglue iro ratoshandisa pakunama zvinhu zvedu nezvigero chaizvo tinozvida ndinoimba kuti zvikaramba zvakadaro izvi tinokwanisa kunge tichienderera mberi nebasa redu ndo zvichemo zvatinazvo. Muchindivimbisa nhasuno 24 July 2026 kuti hanzvadzi ndikawana mishina yandikutaura ndikawana kana maglue ndichibuda next year kumakomba handidzokeri zvakare. Ichokwadi pamu ndinoramba ndingotsinidzira kuti kumakomba ndikawana zvikwanisiro chero ndikasazviwana ndiri kuti chero ndikabuda ndisina zvikwanisiro kumakomba handichadi hamuchadzokeri bheta nditombonorima rukweza irworwo ndobika 7 days kusvika ndaunganidza mari yangu ichakwana yekuti ndiite zvinzvani ndandoda kuita zvebasa randadzidza nhasi nokuti ndidzokera kumakomba ndakatoona kune miedzo yakakurisa isingaiti kuti rarime zvakanaka. Aiwa tinotenda mukoma norest ngova nezuva rakanaka tichishuvirawo kuti aiwa kana kune vanoda bhutsu vanongopfuura nepano vachita sei vachitenga bhutsu idzodzidzi zvichizokubatsireiwo kuti muwanika zvamunenge zvida kushandisa pano angava majuzi esipo kuti mukwanise kuita sei
kurarama zvakanaka. Chokwadi mungoita muchitizivisira kuti ayo Kadoma prison indai munoona musaita zvokuudzwa indai munozvionera type yebhutsu dzamunoda munodziwana kunyanya dzemadzimai mabheuts ana baba zvinizvo pari zvinhu ndo zvatiri kumhanya nazvo nemasendrosi ana baba tiri kusanganisira nezvinhu zvipi ngavauye vazozvionera zero deposit kutora mahara dzatoo nemutengo ere dzinomuwana kana vasvika okay kana vasvika dzinomuwana ngavauye vazozvionera mabasa emaoko ari kuitwa paKadoma prison vasaita zvekuudziwa ngavauye vazogutsikana pano hazvina kuipa izvozvo. Aiwa tinotenda Mukomana Rest maita basa. Ndofunga mazvinzwira muri yeZimbabwe Mukomana Rest vachindivimbisa kuti vanhu vekugokwe kwaNembudziya mukandiona ndiri kumakomba aiwa ndisirini nekuda kwokuti kwakandipinza munjodzi yekuti ndizosvike pakugara pano kana ndizopinda mukati meusungwa zvinhu zvakaoma tozoti kumakomba vanhu vanokatsvaga kurarama kunoitwa zvinhu zvakasiyana siyana vamwe vanotozopedzisira vasvika mukati meusungwa mhosva yataurwa naMukomana Rest kuti aiwa inini mhosva yaenda kuipara ndisponsa akanga atori nemari yedu asi akazosvika pakuchinja nyaya iyi nekuda kwokuona kuti mari hakuna kwaakanga achaiwana ndokuzopedzisira achaiwa vakomana ava vakandirobha mari yangu inokwana kuita 12,000 pamwe chete nekombi zvichizowanikwawo shuwa kuti aiwa kombi vakanga vabatisana asi kunyorerana mawitness pakanga pasina zvakazongopedzisira zvanzi aiwa vakomana mhosva munayo vakapiwa mutongo unokwana kuita 9 years vari mukati meusungwa asi tinoda kutenda Mwari kuti vari kuti aiwa inini ndakatonoti Mwari akanga ine chinangwa nekuda kwokuti dai ndakaramba ndiri kumakomba zvingadai ndakatofira ikoko nekuda kwokuti utano hwangu ndiri munhu anorwara nemwoyo kumakomba munoziva kuti kupinda pasi pemugodhi unobatwa mabasa akaomarara ekuti semunhu rume unofanira kutoti uzviite asi pano hanzi aiwa Mwari akandiwanira basa rangu chairo ndakwanisa kugadzira bhutsu ndakwanisa kugadzira mabelts kana kuine kunzoko vanodawo bhutsu dzingada dzemuchato dzingava dzekuendesa kumachechi dzingada dzekuendesa kumabasa ndiwo mukana wekuti muvhizite pano paKadoma prison munotenga bhutsu dzese dzamunoda dzingava dzemadzimai dzingava dzavana baba mukangosvika pano chete munoudzwa mutongo wakaderera hanzi zero deposit hapana zvekuti unombowana bhutsu ichidhura chako kungosvika woona ana sekuru naguweri yabo vanokubatsira kuti ukwanise kunzwa kuti mutongo wezvinhu zvese izvi unoita mari kana kune vari kuona chirongwa ichi from prison to progress ndowe mukana wekuti tibatsirane nehama neshamwari dziri mukati meusungwa nevamwe vapedyo okubuda havisi kungoti uri kubatsira vari mukati chete kana even vakubuda zvakare tinokwanisa kuvabatsira kuitira kuti vasazodzokere kunoita mabasa avaita akavadzosa mukati meusungwa chatoo chichemo kuZimbabwe Prisons and Correctional Service kutaurwa kwazvaita pano kuti aiwa chikuzoita kuti hama dzimwe dzikasike kubuda dzidzoka inhau yekushaya yemari yekunotangisa maprojects chaiwo atinenge tadzidza pano mabasa emaoko tadzidza asi kuti zonozviita zvichida mari chaiyo kunotangisa kunze ikoko panenge pasina asi mukakwanisa kuwawanirawo kamari kashoma kekuti aiwa munhu kana akunobuda akapiwawo mari yakati anokwanisa kunoita mabasa emaoko hatizoone zvakare mhosva dzichiwanda kana kuti hama neshamwari dzichiwanda mukati memajeri tiri pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaga tati aiwazve hatingasvike pamusha wevanhu wotaura nevana wotadza kutaura nababa kana amai vanovaiwo musoro wemba kuti unzwisise kuti vana vakagara sei kuti unzwisise zvakare kuti zviri kumbofamba sei vari pamusha saka tati aiwa hatingabve paLeatherworks tangonzwa kubva kuna Sisi tangonzwa kubva kuna Mukomana Rest tisina kuzonzwawo kubva kuna gogo vari kuona nezvepano paleather technology kuti project iri kufamba zvakadii uye yabatsira zvakadii hama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Madam Nduna makadii? Ndiripo makadii. Aiwa tiri nani fune mundiani neposition Varaidzo Charity. Okay. Nduna CO1 ndo rengi dzangu. Ndo rengi dzenyu ndo zvandatotya ndati unozopedzisira wapara mhosva kamarengi aya ndapesanisa. CO1 nduna. Naika. Aiwa tinotenda Mwari. Ndofunga ndataura
nevakomana nevasikana pano vachinzanangura kuti hanzvadzi ndo zvakaitika ndo zvakaitika pamhosva dzese kuti tizosvika pano, asi tinongotenda Mwari. Ndofunga vese vandataura nokwanisa kuti ndofunga Mwari vanga vaine chinangwa nekuda kwokuti kupinda kwatakaita muno takatowanawo taakudzidza mabasa emaoko akasiyana siyana. Tikasiturume panhau yeprogrami kana kuti project itsva iyi ine chekuita neLeatherworks. Alright, so in short, ndingati vasungwa vatiri kuedza kuvadzidzisa it's a rehabilitation program. Kana tichitaura nezverehabilitation tikutaura nezvekuva kusanduka kwavo, so that kana vakuzobuda kunze, because vamwe ukavabvunza pama muchitaura vamwe vanopara mhosva nekupererwa kana izvozvo zvekungowanikwa uri pa-wrong place, wrong time, inyaya yekuti mostly unenge usina chekuita. So apa tiri kuedza kuva occupy vari muno mujere even after kuti vakwanise kushandisa maoko avo, kuti vakwanise kuita a living out of zvinhu zvavari kudzidza munomu, zvekuti kana vari vanhu vanobata vakabuda panze zvinovabetsera pakurifoma kwavo, kuti kana angaswera akagara, you know what they say in idle mind, what saka tichiedza kuti zvoni vave occupied. Yes. So zvelether basically zvavanenge vachiita tichigadzira leather products. Tinogadzira bhutsu. So far tatiri kungogadzira masandals nemabelts tichishandisa manual maoko edu chaiwo. Then maglue ndo atinenge tichinyanyoshanda nawo. Then tine matools atinoshandisa zvidiki diki zvekungoti zvoni tikwanise kubuditsa something, but kana tiine zvikwanisiro zvakakwana titori necapacity yekuti tokwanisa kuita zvinhu zvakaita semaschool shoes nemaformal shoes ekubasa nemaladies chero evarume tinogona kuzviita izvozvo. Kana tichitaura zvezvikwanisiro toita kureva ma-state of the art machinery, then pane magrinder anonzi magrinder nemahita, zvinhu zvachona zviri hamungambozvinzwisise. Saka for now tingoshandisa ma-resources atinawo panguva iyoyo. Saka tichazokuratidza later titori nema-finished products avakaita tichivadzidzisa kuti vakwanise kugadzira masandals, ladies sandals, male sandals, then ma-leather belts tichishandisa ma-leather materials. So in short ndo zvavanenge vachiita. Saka so far matombomaketa here vanhu vari kumbouya here outside kana kuti muchirungo pakuvadzidzisa chete? Yeah, zvinhu zvatinogadzira since it's a project, and so it has to grow, and saka toti zvatinenge tagadzira tinotozvitengesa mucommunity matakagara, kana kutotengesa chaiko chaiko tichitoisa pamastatus, kana mavisitors edu from outside vanouya kuzoona ma-inmates tovaratidzawo onaiwo zvatinazvo tisapoteiwo. Then it's a bit slow, but zviri normal ndo zviriko, but saka kana taona mari iya ndiyo yatei tichingoshandisa futi kuita kutengesa material iyoyo ichiita ongoing project yachona. Aiwa, tinotenda. Ndofunga kuti zvajeka. Ndofunga magrinder nemimwe mishini ndo yata tichiita kunzwanana ukuthi zvimwe changati zvimwe chavachinatsoziya but tikuzvida futi. Saka tati tichabvunza vana gogo nanasekuru vamunoswera navo pano ndo vangatoziye kuti zviine but iko zvinhu zvajeka. At least vanokwanisa kubatsira vanenge vakuzoti magrinder, maglue nechi zviri kudiwa zvacho. On that part tinotogamuchira kana pakaita vanenge vari willing kuti batsirawo nezvinhu zvekushandisa. Purpose iri yekudzidzisa vakomana nevasikana vedu vatinavo kuti zvofambisa jere ravo, because makatarisa time yavanenge vainayo takatotora tatry kuaccommodate vane jere riri kuenda mberi kuti time dzavo dziite dzifambe vasangoswere vakangogara. Saka kana pane vanokwanisa kubatsira mamaterials ekushandisa
then mamachines iwayo ndo atingatenda chaizvo. Aiwa, ndoda kungotenda. Ndaona zvakare futi muri munhukadzi kunoku. Ndaona kune mumwe mudzimai mumwe chete unachobvunza kuti manje hazvisi kukuremera here kushanda nevanhurume. Akati kana totoshanda zvakanaka. Aiwa, tinotenda mova nezuva rakanaka. Aiwa, tinotenda. Iko zvino vandagara navo ndivo chef vekurehab vanoona nezvedepartment iroro kuti tinotonzwisisa kuti zvatanga tichinzwa zvichitaurwa nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meusungwa ndizvo here zviro kwazvo zviri kuitika. Saka regai tinzwe mastages kana kuti maprocesses kana maprocedures avanotora kana musungwa achinge asvika panzvimbo kuti vazoti aiwa iwo wakakodzera kuti uende kunoita bekare, wakakodzera kuti uende kunoita zvefarming. Zvinonyatsosarudzwa sei uye vari kuona mushando wemaoko uyu uchibatsira zvakadii vagari vari pano. Chef makadii? Aiwa, tinofara makadiwo zvenyu. Aiwa, tiri nani. Ndatya kukanganisa maranks. Ndikakumbire kuziva zita rizere uye zvakare nerank kuti ndikutaura nachef ani. Aiwa, tinotenda. Ini ndinonzi John Maorera. Ndinonzi John Maorera. Rank yangu Principal Correctional Officer. Okay. PCO. Aiwa, tinotenda chef ndikuchigamuchira pamusha wenyu wekadoma farm prison. Aiwa, tinotenda. Tichiti aiwa taona mabasa ari kubatwa pano uye zvakare taona vakomana nevasikana vari kupenya zviso kuratidza kuti aiwa zvese zviri kubva nekupi nekunoko. Ndikade kuziva chef kuti tichitarisa panhau dzerehab zvinofamba sei kuti tizoti musungwa uyu regai timuise kuleather and what kana kutomisa kufarm kana kutomisa kubekari. Zvinofamba sei maprocesses anotorwa kuti tizoti munhu iko zvino aiwa kwaakushandira ndekoko kwaari kudzidziswa. Tinotenda zvikuru nemubvunzo wakanaka. Chekutanga kana musungwa achisvika paprison pane yatinoti prisonization. Okay. Tinomuorienta kunoti asute paenvironment yaari. Saka regai nditange futi nekutaura kunoti iyo prison pachezvayo inogona kuseva two contrasting things. Pane yatinoti the manifest function of incarceration. Right, kunoti kana musungwa ari mukati handitika society yakasununguka. Then pozoita the latent function of incarceration. Yatinoti the unintended effect yeprisonization. Right, tikuti isusu musungwa kana ari mukati kubudikidza nekugamuchira kana kusagamuchira zvinokwanisa kumuhadhena kana kuti kumusofta. Asi isusu donzo redu seZPCS we are there to transform the mindset. Saka kusvika kwavanoita wasungwa pajeri tinoona wane passion yemabasa akasiyana siyana. Zvinozotibatsira pakugurupa kuti tiwaendese various enterprises atinoita pano pajeri. Ndichiri ipapo zvakare ndoda kuti nditende zvikuru shanduko yakaitika paZPS. Kudhara yanga yainzi ZPS anditi ZPCS. Tikatarisa maabbreviation iwawo pachezvawo ari kutoshuva kunoti we as prison service and correctional service anditi prison and correctional service we are there and we are mandated to correct the mindset. Philosophy yedu yatinoshandisa tinoti we turn lemons into lemonade. Okay. Kurova kuti malemon it's not a favorable fruit anditi but ukaichinja kuita lemonade now vanhu vese vanomhanyira kwairi anditi. Izvozvo tinokwanisa kuzviita through rehabilitation projects atinenge tichiita majeri zvinobatsira kunoti wasungwa wedu wabude washanduka. Ndoda kuti tichiri ipapo zvakare tiripo isusu we are there to buttress and dovetail the national philosophy yekunoti nyika inowakwa newene wayo. Saka masectors ese we are there kubatsirana kunoti vision yedu isvike tikwanise kusvika 2030 iyo yatakatarisira. Saka pano pakadoma prison ndapi mamwe emarehabilitation activities amuri kuita so far? Right, pano pakadoma tine yeboots, tine bakery confectionery, tine tailoring,
tine welding, tine farming, tine futhi dairy activities atiri kuita, tine building brigade, tine vasungwa vedu vanotono employiwa kunze uko vachikwanisa kupa mari iyo yokuservice. Panhau yevasungwa vari kushanda zvakare kunze, muri kuzvidzana zvakadii necommunity enharaunda yamugere yekunzvimbo inoi? Aiwa, tiri kuchidzana zvakanaka nekuti tikatarisa kubuilding brigade tinoona isusu kunoti vanotouya vachitonyoresa vachida maservices edu, nekuti timu yedu yatinofamba nayo iri very perfect pakuita mabasa ayo, saka tinotosapotwa zvakanyanya necommunity dzakatitenderedza. Totarisa futi even kubakery confectionery yandataura iyo, tinoona kuti tine support futi yakakura. Chingwa chedu hachitombotori nguva, chinongoti chichisvika chobva chatongopera. Takatarisa mukudyidzana ikoko, ndazwa zvakare pandambotaura nevamwe vari kuwelding vachitotsanangura chaiva totopa macertificates vanoda kuti tinonyora kukadoma vocational training center. Zvanga zvakakuomerai kana zvakakurerukirai zvakadii pakutanga kunoapproacha vocational training center, because zoti kunenge kwakazara vana vasingatonyatsonzwisise kuti kushanda nevanhu vanenge vari mukati memajeri mainmates hakuna kumbosiyana nekuti uri kushanda nalecturer wako. Makatanga kunovadzidzisa zvakadii kana kuti zvanga zvakakufavirai sei kuti mutange kunovaengage? Ndoda kutozoti iko zvino vanhu vashoma vane muono wekuti aiwa jeri rinofamba rakadai, asi kune vamwe hasati zvapinda mavari kuti vanzwisise kuti aiwa vasungwa kana munhu achinge asungwa zvamakangomuzvara ari ndo zvaanenge ari, hapana musiyano pavana ivavo. Makanokwanisa kunopinda sei mavari kuti madiudze kuti aiwa vanhu ava vakangofanana nemi? Right, chekutanga ndonga tine chirongwa cheprison day. Paprison day kazhinji kacho tiripo kumaketa organization yedu, service yedu niki. Saka through that interaction now nemavarious stakeholders vanopesera vakunyatsotinzwisisa zvakanyanya niki. Uye kuma-vocational institutions tataura handitika, takaita advantage yekunoti tikatarisa wekubhutsu wana wakatograduate, maofficers akatograduate ikoko handiti. Then the same applies nekuwelding, wazhinji wacho wane macertificates ikoko, saka wanga wagara wachitova nemalink ikoko niki. Saka zvinova easy manje kwatiri kuti tishande nekuengage vanhu ma-institutions iwayo. Hapana matambudziko amusangana nawo zvichida angagone kuda ma-well-wishers zvichida pama-projects iwaya? Ndambonzwa zvimwe vachitsanangura kuti mishini yekusonesa dai yati one day, ndikanzwa zvakare kuwelding dai kwawandiswawo magrinder, zvakasiyana-siyana zviri kudiwa. Hapana here zvamungade kuti muri yeZimbabwe ibatsire nazvo takatarisana nemabasa emaoko ari kuitwa pano? Ichokwadi, mubvunzo wakanaka. Ngatitarisei kubhutsu first dzatataura project hatinayo, ichangotanga, saka machinery chaiyo hatina. Zviri kutoitwa nepassion nevana chete kuti wakwanise kuti tichibudisiwo something. Asi tiri kutarisira kuti nekufamba kwenguva tichakwanisa kunge takurawo. At the same time kana paine futi wari willing kutibatsira, aiwa tinogamuchira kunoti watibatsire. Totarisa futi kumamwe machallenges atiri kusangana nawo, katarisa kuconfectionery. Tikatarisa kuconfectionery toona kunoti yes tine zvatiri kuproduce handiti, asi nzvimbo yedu idiki in terms of market handiti. Tiri kuona sekunoti tinofanira kubata kadoma ino yese, asi aringogumira zvavo kunana Ngezi, Mupamombe nezvimwe zvakadaro. Asi tinoshuwa kunoti dai tabata kadoma yese pakutengesa kwatinenge tichiita. Tichiri ipapo futi tiri kumboita challenge yema-power outages. Magetsi anombodzima apo neapo, saka izvozvo zvinoscale down production yezvatinenge tichibika. Ne-poor ventilation system. Unoona kuti season yatakuenda manje ino yekupisa, mune maakupisa manje zvokuti zvinokanganisa futi kuproduction yedu yezvatiri kubika. Tikatarisa futi kuwelding, toona unoti yes wana vari kudzidza, asi ma-protective clothing vazhinji hawana handiti, zvinowaisa panjodzi yekukuwara handiti. Zvakare kuno vamwe vanenge vachida kunyora asi vachizokundikana nekuda kwekushayiwa mari. Hamawo dzinenge dziri panze
pakupacho dzinokundikana chikonzero chine chiri chekuti musungu ari mukati ndiye anga ari breadwinner saka oshaya manje kuti omanyuhwa sei kuti akwanise kuachivha zvakatarisira ndichida kunopendera zvangu ndanzwa ndofunga kwandanzwa zvemacertificates ekuwelding chete ko mamwe maprograms esaya vane remacertificates ekuti zvichida kana akakwanisa kuzobuda anokwanisa kuzonoratidzawo zvichida pavachada unoshandira zvichida kune vamwe vanenge vachidoitwa mabasa asi vanongada kuonawo links kana kuti mabasa wakamboita unongovapo certificate kuti aiwa ndaitomboshanda kwakati kana ndakaiwa ndakadzidza kwakati zvichida chatingati chitupa chekuratidza kuti aiwa zvichokwazvo ndiElizabeth watotaura nezvake akadzidza kwakati pane here besides kuwelding kwandanzwa kwavari kuenda kuKadoma Vocational Training Center kune here vamwe ava vemamwe maprograms aya vamuri kupa zvakare macertificates aya so far hatina asi zviri mupipeline okay zviri mupipeline zvokuti tinofunga by the end of this year tofanira kunga taachiva something okay ndo zvatiri kungotarisirawo aiwa tinotenda chef handisekana mune mashoko ekurudziro amungade kupawo kucommunity zvida nekuda kwemamwe maemails apedyo kubuda zvida nhasi kwatobuda vamwe mangwana kunobuda vamwe swera mangwana kunobuda vamwe vanhu vese vavo tingade kuti ruzivo rwamungade kuvapa mashoko ekurudziro mushure mekubuda kuri kuita vana kuti vakwanise kunoita sei kunovagamuchira chokwadi regai nditange ndichitaura kunoti ndoda kupa koti ya Archbishop Desmond Tutu panapa anotaura kuti there comes a point when we need to stop just pulling people out of the river. We need to go upstream and find out why are they falling in. Chekutanga ndechekunoti community ngatinzwisise kunoti vanhu vanopara mhosva nekuda kwei and pane ma-factors akawanda ma-agents socialization ari kuita role yawo here kubatsira vana pakuyaruka kwavo machurches totarisa family itself education school media zvese izvo zviripo pabehavior modification yemunhu saka ma-agents ese iwayo akakwanisa kuva nerole yawo yaanoplaya pakukura kwevanhu tinokwanisa reduce crime rate muvanhu imomo niki asi all the same ndoda kuti nditende zvangu management yedu vachihovhu CG nemuono wavo zvikuru sei kumaprisons totarisa futi wamakuwire commissioner Makuwire officer commanding wedu tozotarisa pano paKadoma superintendent Katsambe Madam Katsambe ne the entire Kadoma farm nesupport yavari kutipa pane maprojects atiri kuita panapa zvinoratidza kuti we are there to buttress and dovetail the national philosophy. aiwa tinotenda chef muve nezuva rakanaka totenda zvakare muchigamuchira zvakanaka pamusoro wenyu weKadoma Farm Prison sarai zvakanaka tichazodzoka zvakare zvichida zviri mupipeline zvinenge zvaita se zvazadzikiswa aiwa tinotenda chose. Thank you so much. Tinokumbira mumwe Somore yeZimbabwe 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 tinokumbira mumwe mukana. Kana mutiriona tambire komori yeZimbabwe
tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana